Muchirongwa chatiri kukupa izuva ranhasi mhuri yeZimbabwe toda kutanga nekukumbira ruregerero apo neapo muchange muchitadza kunyatsonzwa zvakanaka nekuda kwemhepo yanga yakati wandisei, saka naizvozvo motiregerera. Namhlanje kuhlelo namhlanje balaleli emakhaya sathi ukucela uxolo ngenxa yomoya dukhona okunye kwangikhona ngathi akuzwakali kakahle, kodwa ke sizamile ke ukuthi sibe silinikeza kungcono ngendlela esiyenelise ngayo. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka munzvimbo yeChiweshe kuya kwamakaona dzimba dzichitsva zvisina tsananguro. Moto uri kungobvira imba yongoonekwa yakutsva kusvikira yaparara, pasina ari kunzwisisa kuti zviri kubva nekupi zviri kuenda nekupi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tikukwazisei kamanjovu. Aiwa, makadi zvenyu Shumba. Aiwa, ndiri kudzova. Muri kudzova kuzvifarira. Ilanga lilokwakho, ilanga liza lithwele okwakho. Nthemba ke liyakhumbula siliphathela indaba siseChiweshe ezindlu ezazibhebha umlilo kungaqedakala ukuthi umlilo wangikhona uqalwe yini, uhamba njani. Namuhla kubhebhele kusasa, phambi kwakusasa kubhebhe eyinye njalo. Ngakho ke namhlanje siliphathele uhlelo sikhona apha eChiweshe. Elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama uMandlovu special. Bongo pana sekuru Gusvi ndoatoda kuti timboona kuti vanoifambisa sei tsoro yacho, vanosolva sei equation yacho yakatarisana nevanhu venzvimbo ino. Vazhinji venyu ndovimba kuti munovaziva sekuru Gusvi tichimbovaunza pachirongwa. Namhlanje ke sizelayo sekuru Gusvi ukubana esincedise esisize siboneke ukuthi uhlupho lolu singaluqeda kanjani. Sengwadzise mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Magadi wabereki. Aiwa, daira ino mfaro. Mimi matobika mukatya. Inini ndauya ndisatindaji. Ndenda ndisatindaji. Saka zvakanaka kuti daira nomufaro. Mukadaira makaita pasi unge ndimurupisa dzimba dzacho. Ndichata
tangotarisa ari kudaira mbija nayo ndiye akapisa. Makadi wabereki wangu kuti tisangane pachirongwa chakadai. Zvinhu zvinosuwisa kunzwa kuti dzimba dziri kutsva. Zvinhu zvinosuwisa kunzwa kuti dzimba dziri kutsvira mumba. Zvinhu zvinosuwisa kuti nhumbi dziri kutsvira mumba. Totadza kuziva kuti zviri kumbofamba sei. Mapurisa haana chaanogona kuita nekuti zviri kuitika panguva yawasingaone nemaziso awasingaone nayo. Saka ndauya ndinonzi Sekuru Gushi, zita rokuberekwa ndinonzi Fibioni kufa ndirori. Saka ndinotenda kwazvo panguva ino ndakogadzirira titange nyaya yedu. Handidi kutaura nemunhu, ndosaka maona ndichisvika pano handina wandataura naye. Handibvumi kuti nditaure nevanhu vepano, handibvumi kutaura nemhuri wepano, handibvumi kutaura nevatori venhau. Saka ndichazotaura nemi mese kana tinge ndapedza kutaura. Saka nguva iyo ino tochigadzirira vanhu vese mouya ugwa mosembedzana mogara pasi makanyarara motetekera zvakutaurwa takunopira midzimu. Changamire vangu. Yakanaka homba. Masoko kutanga. Mukomana achiombera. Madyo kutanga. Mukomana achitsanangura achideketa. Ndinetsanangure kuti mumusamuno mune nhauya aneta. Mumusamuno mune matambudziko adzudza. Mumusamuno mune nhau dziri kutambudza. Asi ndatanga ndatsvaka chichakonzeresa ndokupiyanira kuzvakanaka. Hey. Nyaya kutanga yandineta ndeyekuti pane imba yemudzimu, pane imba yesvikiro, pane imba yemudzimu yakatanga kutsva, imba yemudzimu unodzigutsa yakaparadzika zvisina tsarukano, yakatsva zvisina tsarukano. Ndakuda vanodaira wacho manje. Ndinoda vanodaira wacho handichaziva kuti walipo here wachadaira nokuti chandingatataura uchiti pane nhau yakutanga yandibata, pane soko rakutanga randinatsa. Anonzi Christopher ndiani? Ngasimuke Tony. Christopher andizimuka. Hapo vakanamire. Pane nyaya yakutanga yandiri kuda kuti ndifambe sabukuru kana wamwe varume vatatu ngavasimuke Tony. Pane nyaya yakutanga yandiri kuda kuti ndibate pano, iri kundineta, iri kundishupa. Kune nyaya yakutanga yandineta yandikatyamadza. Mumusa makanga muna svikiro kana kuti muna munhu anosvikirwa mukati memusha ainaidziwa zita rakuti Daudi. Ari kupi? Nai baba, sabukwa shari kupi? Makani wamba rume. Mushure mekunge mumusha
Muna muranga rume wadataura nezvake anoti Christopher munomuziva? Asi zvanaro akauya mumusha menyu, akauya pamba penyu, akauya munharaunda akati handisi kuda kuona masvikiro iwaya, handisi kuda kuona machira iwaya. Hamina kuti shoko muchiri kuritondera here kana kuti kwati? Handiri kuritondera Changamire wangu. Havana vanokwanisa kuvabatsira here vanokasika kutaura? Vanokasika kutaura varipo Changamire, asi vakasvikira kuna Yesapu. Dairai vese zvakanaka. Muri kuzviziva zviri kuitika muno ino. Pane nhau yandiri kuda kubvunza. Baba ndakuda kutaura nemimi misabu. Nhau yakutanga zvanaro. Christopher auya kwamuri imimi. Akuudza ishoko iro. Aramba kuti hatichada zvemidzimu. Asi dzimba dzakabva dzatanga kubvira. Kubva panguva iyoyo dzimba hadzina kuraramika. Kubva panguva iyoyo dzimba hadzina kugarikika. Chokwadi. Nai baba imi. Sabu. Panguva iyoyo matsingiwa shoko dzimba dzatanga kutsva. Mune mazuva makasimuka imimi baba imimi. Makananga nzvimbo yeguruwe. Handiziva kuti ndokupi kwamakaenda. Asi makasimuka mukaenda imimi. Mukanoona masvikira akanga ariko. Masvikira akanga ariko akatanga kutaura. Achitaura nhau yokuti aiwa. Zvipo zviri kuitika mukati momusha wenyu. Endai munotora nase mhuri dzenyu dzese muuye pano. Tikumwisei muteyo. Muchiri kuyasiwa here madzwiwa. Kana kuti ndo riri kutanga kutaura. Chokwadi mambo. Anoti musindo ndiye. Aripo Changamire. Aripo. Where ari kupi? Kwa Frank ari kupi? Yesapu. Kwa tendai wachari kupi? Simuka imese mmiri. Masoko matanga kufamba, masoko matanga kienda. Tiri kundinata inyai matata, tiri kundibata isoko ni matata. Makanoudziwa nezvikiro, makaudziwa nemidzimu. Mukati uya ive asa, tikumwisa imutayo. Asi hamuna kuzotokera. Changamire. Koma kalekerei. Kanzi pari kudiwa kwa vanyin'ina vasapu na Yesapu. Ko Christopher wachakadiki aripo. Christopher ngari mwana pakanzi pari kudiwa na baba. Biri yako uko mzukuru nensingade shangu nensingade kupa msoro nensingade chirungu. Tora uri ipapo. Masoka ndiri kutaura ndeyekuti ndiri kubvunza shoko rokuti Christopher sei ndiri bvunza ndiye munhu mumwe chete wandiri kuda pano kuti tione kukurukura nezvenhau iyi. Christopher mhiri kwemakungwa Changamire musaudza. Dati mandidaidza henyu maita zvakanaka asi ndiye munhu wandiri kuda papi nai. Nekuti ndiye akavamba nhau iyoyi. Nekuti ndiye ari kuziva nezvenhau iyoyi. Nekuti ndiye chibata chipanga chipinze panhau uye ndiri kukurukura nezvayo nhasi. Ndava nechikodzero chekuti paakaramba mudzimu hazvina kuzotora nguva. Paakaramba mudzimu hazvina kuzotora nguva. Zvakabva zvatanga. Nhasi chaiye chaiye usiku ukwatsvaimba. Chokwadi Changamire. Pambada. Reka ndibobate chimwe nyaya dzandava kutobatawo pano. Zviri kuitika munharaunda umu kana kuti mumamisha umu. Ndichadzoka kwamunhu. Pane ari kudaisiwa zita rake wandiri kuzwa kusimbo dzangu. Ari kuti nemunotitambani. Kana aripo ngasimuke shoti. Endai momira mupapa. Makadiwa varume. Ndiripo makadiwa Changamire. Nezvematambudziko dzaPaulosi. Zvakaoneka baba. Zvakanaka. Tine masoka atabata, tine Isira atabata, tine soko rekundinetsa, tabata tsvimbo yotaura, svika tine tsvimbo taurana nemuroti, omuudza zviri kuitika, ndati dzimba dziri kutsva nemuroti, asi kutsvako dziri kuitika, panodikana muranda rumuona taura nezvake. Upi uyu sekuru. Naiwe nemuroti, Asekuru. naiwe nemuroti, Vasekuru. ndaona pamberi pako pakamira guwa.
Asi, chiri kundinetsa paguwa iyi. Regai ndimboriwa rivhurike kure. Hey, shut! Ai! Shama! Hey! Guara sama! Ndatarisa mukati mekuwa! Regai ndifambe! Ndaringa mukati mekuwa! Ndaona mune rume arimo! Regai ndimurisa uya kuno. Uya makuba! Gara! Diwani kutaura! Chipoto ndiani wako na hiyo? Chipoto wako baba. Unigula baba wako. Wakani kwa chipoto. Pamba ndani. Oho. Wakanga une mudzimu. Wao. Saka wakasaita sei chipoto. Taura. Kurumiza kautaura. Rimwe zitala kwa inza libe chipoto iwe. Lorenzi. Wao. Asi chipoto zo wakaita baya wakatema mukadzi pai ka. Azvidikane nda kutaura. Ifa vanoenda kumakuwa. Handutaura newe iwe. Ndatoke kwamuri baba. Rekaina kutaura. Sakura kupopota. Mazwa akuroera. Chimbotobata masoko. Chikati wana zvakaitika. Baba wano nyaya yawo yawainayo. Wane muningina wawo akaparara. Asi muningina wawo akatema mukadzi. Akanga achizviti ndasvikirwa. Asi akanga ana mudzimu wokutenga. Hey! Iwe. Nakumba kubvunza iwe nemunodiwe. Nakumba kubvunza. Anodzi gift ndiani wako? Ngasimuke timoni. Semuka gift. Bye baba. Kutanga kutaura. Baba nyaya ndinayo ndeyekuti ndarowa nohana kwazvo pauya ari kunzi chipoto. Asi chipoto ndataura naye ndokunditaura nyaya yake. Ndobva ndamudibva panapa adzoka kumakuwa. Saka adzoka kumakuwa. Asi ari kundidongorera manje asizoti ari kudei. Regai ndimbomudzotsa ataure neni. Dzoka chipoto. Dzoka Lorenzi. Gara. Aiwa wende unochimbogara pajira apa ari kupisa. Wati uiti gift. Mukoma wako. Alright. Mira, gara ipapo. Wati une mwana akaita sei akatsikwa nemotokari. Mira. Uite gift ndiani mwana akatsikwa nemotokari. Alright. Okay. Saka iwewe wati panyaya yokutsikwa nomwana komotikari uri kutikwa aidza ndiko mwana uyu akatsikwa. Taura nokukasika. Handidi kuramba ndakamira nowako nomakuwa panapa. Munyaradzi. Sakura dzoka wavarume. Maperi kutaura. Darere kuroa pano zvakanaka. Natinditaura nemi wavarume. Natinditaura nemi watenzi. Natinditaura nemi wavarume. Vana izwi riripo riri kupopota. Zvikati zunda tsvimbo yako kairi nokatatu. Uwataurire baba kuti vane mwana akaparara. Asi maparari akaita mwana. Akaita se akatsikwa nemotokari. Hey! Mira wakadaro. Aisandapedza newe. Regai ndimbobata uya ari kundinetsa. Iye chipoto anoshupa mai chipoto. Munyangwe zvazvanga akaromba. Ari kutaura imwe nyaya anayo panapa. Zvanzi ko ndizvo zvega here. Ndikati ko chii chimwe. Zvikanzi aiwa. Nhau iri kundinetsa panapa inhau imwe chete. Ndakuda kudzoka kumashure ndimbotaure nhau yangu. Ndikati taura zvako nyaya yako. Zvikanzi nditori nomumwe wangu akadhirikiwa nomugoti. Hey! Wati munyaradzi. Munyaradzi uya iwewe. Imbogara pa munyaradzi. Wati chinyi munyaradzi taura nyaya yako. Wati une hama yako zvakare yakadhirikiwa nomugoti. Ndiani? Joshua. Gwairo! Gwandorivhara! Ndimbosiyane nokutaura newakafa! Ndatinare rinopopota! Masoka aya anokurukura! Izwi riye rinovheneka! Chikati chotaurira baba ava kuti baba pana nhau dzazviri kuitika! Aya nebuleti! Aseko. Uri kunetsa ndakaiwewe nemhuri yako?
kwete nemhuri yese. Ndiri kutaura kuti kana ndichitaura mumwe chete kana wairi ndati muri kunetsana kai mine mhuri. Nehama yangu ndizvo. Nehama yenyu. Ndizvo. Muri kuti ndimi muri kuuraya. Ichokwadi. Asi washuwa muri kuurayawo. Ameno kana nhaya seko. Ora itisataura. Chakuda iwe. Ine hawi newe. Zvimwe zvayo mune maita nokusaziva. Masokati taura chembo dzakabatwa izwi richipingira chikati nditaura kwazvo masi achidzoka kumashure nyaya yake iri kundiwadza iri pana Kristofa nyaya yake iri kundiwadza iri pamurandarume wandataura nezvake uye panyatsokutsvaka orai ipagarai pasi vemhuriyo yo ndinozokudai munonditsvaga imwe ndikagandengambosimukeitaure Imbo enda yuko. Yume nikaganje ngasimu. Alipo ere. Akagadzokera kubasa. Aiwa. Bado bana wake. Koma diari, Alipoyo, ohauye. Jessica Matora nende Jessica ulipi? Matora nende hapo. Matora. Sina kutapaduka kutapa kuwana wakarohwa. Magambo ifambiro here nawi. Tinombofamba kare kuvanzwi vedenga. Waziwa denga wakakuudza iye. Vanenge vachingotipawo minamacho tichiita asi hapana zvekufamba. Paita uwashawe. Pachita uwana uyo shawe makambo izvo. Ndisati. Koi poni njani. Ye mwana wangu dangwe. Musha uri kunetsa. Kani saripi. Ari pamba zvakare. Zaramba. Osho dangwe. Zaramba. Nyara dzaripi. Ari pamba. Zaramba. Wamaindi nesoko yandida kuti nditaure. Wakatombotauriwa nauya shawe. Mweya wakatombokuudza zvakawanda. Kunyange zvakaitwa naamai wenyu, ndati asi mweya wakataura. Soko randinayo pano, mapya ndinayo pano, nhombe ndinayo pano, haina kumira zvakanaka zvachosai. Ndakudai. Kana ndichingela pesa zvandiri. Notenda. Kinga kanje ngasi mketoni. Ilipo. Wakadiko kwenye kitawaraki. Iko kutangamire. Wakadi upenyu wako. Aiwa tinongo chidaro. Iwa wakamboshoka gumboka iwe. Changamiro changamiro. Wadona paipa. Ntokwadi. Rega ndipotange. Wakambenga uri musoja here iwe. Ini nakandisiri musoja munina jewe musoja. Munina apesiya kana uri musoja. Asi pano rega nditsvake pano nauya ndida kutsvaga. Ndiri kutsvaga kuti wakadona pamba. Asi ndida kutsvaga kuti wakadona paimba yani.
Hauna udona ipapo. Ndopandikadonhera ipapo. Hapo wakadonhera ipapo. Chokwadi. Saka homba. Ndichakudaidza kala hako. Alipo ere. Akadzokera kubasa. Aiwa. Ndiri kubvunza kuti pane mwana wake ere. Kasi mkamingina wacho toni. Koma tiari kokuningira. Alipoyo. Auye. Jessica matora nende ulipi? Matora nende Jessica ulipi? Sina kutapaduka kunyama kuwana wakarohwa. Makambo ifambiro ere nawi. Tinombofamba kare kuvanzwi wedenga. Wazwi wedenga wakakuudza iye. Vanenge vachingotipawo minamato tichiita asi apa. Paita uwashawe. Pachita uwana uyo shawe makambo izwa. Ndisati. Ko ifoni ndiani wenyu? Ye mwana wangu Dangwe. Musha uri kunetsa? Kali salipi? Alipamba zakare. Zaramba. Osho dzako ipi. Zaramba. Nyara dzalipi? Alipamba. Zaramba. Wamaindi nesoko randoda kuti nditaure. Makatombo tauriwa nawe shawe. Mweya wakatombo kuudza zvakawanda. Kunyangwe zvakaitwa naamai wenyu, ndati asi mweya wakataura. Sakura ndinaro pano, matya ndinayo pano, nholondo ndinayo pano, haina kumira zvakanaka zvachose. Ndichakudai. Kana ndichinge ndapedza zvandiri kuita. Imbogara ipasi choni. Ndotenda. King kakande ngasimuke choni. Ndiripo. Simuka King. Wakadiko constructor waraki. Ndiko kutangamire. Wakadi upenyu wako. Aiwa tinongochidaro. Iwe wakambotyoka kumboka iwe. Changamiro ungu changamiro. Wadona paimba. Chokwadi. Rega ndipotange. Wakambenga uri musoja era iwe. Inina ngandisiri musoja, muningina ndiye musoja. Muningina wako ndiye akanga ari musoja. Asi pano rega nditsvake pano nawe ndida kutsvaka. Ndiri kutsvaka kuti wakadona pamba, asi ndida kutsvaka kuti wakadona paimba ya. Wakambo wakapamba pa office. Hauna udona ipapo. Ndopa ndikadonhera ipapo. Ndopo wakadonhera ipapo. Chokwadi. Zvakanaka homba. Ndichakudaidza gara hako pasi. Tafira kakande! Vakaparara chakamire. Ndikuzviziva. Panani wake? Vanonzwa dzivaripo. Ambuya roka.
Naiwe. Ndafira kagadi akaparara anditi. Ndakupasiya mwana. Anati Jessica ndiani. Alright, kama mimi hawakada wanondisaka. Titani at the side! Kunyangwa ari kurefu zvakadi, ndiri kunonga uko ndononga ndazongopedzisira nyaya yangu chete. Ndiri kuda kumboona kuti dare rangu riri kuona chaizvo here. Ndati site chitawaneki kana aripo ngausimuke John. Aiwe, you site wacho. You site wacho here. Berek wana irei. Makaniko baba. Wana vari kupera kufa. Anoti Rodrick ndiani wako iwe? Mwana wangu. Rodrick aripi? Akafa. Mwana wangu kuja na balala. Dzega botwe.
Wa. Chapengeza chapesa chawarisa chabidi. Rekezi uri kuzvitsvaga here. Ndikumboedzawo hapana. Ndakanditidzoke kunyaya yangu. Chekuambira kutanga richitaura pano. Magwanda achiparura achitaura pano. Ode tichiparura pano utsvakutsva kwepo. Ana kichiri panyari kwera. Shava zumba. Ana kichiri pai. Hapo panochangamire. Iye munhu atiri kutaura zvake anoita zvemudzimu. Vakadzi vacho vese vari vaviri vakapera kufa vachiita zvokupenga. Izvo zvatoriwo futi nemwana anopenga. Pane nyaya yavo. Pane nhoroondo. Pambada. Takaneta chiri pai. Chazumba. Imbobate mazumba. Akamboita taona kamunhu. Ende iye anenge achifungirawo wonana areke vanonge vafungirawo. Zvinongonetsana. Hazvina basa. Ndichakurukura nawo kana vachida kundiona. Murunga zombo. Chakuchichivira. Ipapo pane kamuzukuru ipapo kamwana ka Douglas kakaonekwa kakachekwa kakaurayiwa kari musango. Kakaonekwa kakachekwa maoko nemakumbo kakaonekwa kari musango kakafa. Inyaya dzandiri kubata dzakungopindawo panyaya dzekutsvakwepa. Zvino awapo mutengo waswat zabukudzura mhande Hapo changamire. munomuudza kuti ndakudaidza ndakukwazisa Zvakanaka changamire. nekunetsana kwaari kuita nehama dzake ndaida kutaura naye. Kaganda inosandisi mukatonai. Ndiri kutaura mwana waBright Kagande. Hapo ndambomirira mukoma. Pfuma yake yakasungwa hapana zviri kufamba. Ari kunetsana abamukuru wake handiziwo ndewapi. Ngaanditsvake kana achizodida. Choero chakuchichi! Varipo here mazura? Choero chakuchichi varipo here? Mwana iye ari pajangano yeye. Saiti chitaunike! Saiti chitaunike! Ndozokuona mai, garai basi. Chitaunike sai. Ipapo pandiri kutara pa saiti chitaunike. Wana wapera kufa. Oh, iwe waenda kudzokorora futi. Gara pasi. Wabatwa netsvimbo dzemadhaka. Zvitsayusa ikapiti kotora! Makadiwa varume. Makadiwa nyasewo. Pane nyaya mudzimu wamaiti mukarakati wanga uri mudzimu wani. Mudzimu wanga uri tateguru baba wana baba. Machira makaisepi. Machira ndisi uzati mafambisiro akaitwa nana baba nana kuna koma.
Hamusi kuziva kuti akafamba sei? Hungu mama. Asi mudziva mudzimu ruda machira awo ene. Zupandwa asebu. Makazvifambisa sei wakanga uinani? Apa vazvikatwa ase kuti ndakanga ndisipo. Wakanga usipo? Hungu asi zvara chena ndakanga ndiri pangu baba zvangu asi handanga ndiripo pa. Ndokuwepo kwako kwacho uri kuti ndandisipo iwe wanga uchiti ndanga ndiripo zvakare. Aiwa musi wacho pakazvikatwa zvese zvakatora zvemachira ndakanga ndisipa asebu. Afrika kandalu. Avakashaya. Jakuchichivhire jisha wakau. Ndiye ane imba yatsva nhasi kau. Asi pane muzukuru akasara pamba apo. Hungu ase. Ndiye asiri nduna. Zvakadaka. Nembwe. Isa maoko kudani. Garai pasi. Hotera kudai. Ndochilipa chipamwa bereki. Warume bisango wani. Wana amaya wanauda hilo. Warume bisango wani the insole. Mama hakuna wabereki waru. Ndinotenda hangu. Tangati chikurukura nezve nauye se pano. Zvinotakurukura nezve nauye pano mainzwa. Mutemo wangu handitenderwe kuvhura kana kupwanya pamba bemunhu. Mapepa angu anondirambidza. Zvemhuri ino zvakabatwa. Zvakonzeresa kutsva kwadzimba. Yakukonzeresa hapo. Asi chanda kuda kukuudzai chinhu chimwe chete ndechekuti pakashanda mushonga wesandawana. Zvino zvatinoita kana tasvika nguva yakadai tinotinga zvidzokere. Zvinorwisa iye nevana vake nopamba pake zvasiya mumwe misa yese zvakanaka. Vamwe ndivo vanodaro vachipwanya dzimba vachidini ine handidaro ndinoshandisa mutemo nekuti kwandakabvira kurefu. Vamwe vaindinzwa ndichitaurwa vakasiyana siyana ndichidzise kurugona. Dambudziko rakazoita kuti zita iri ndirisiye nderekuti kuno vakanga vakungoteera angodaidziwa uko kan'anga kari kutanga asiri kutomboziva zvinhu zviri kubva kupi vati ndinise kurugona ndauyu. Ndosaka ndakachinja zita. Saka ndine urombo. Nyaya yakuda kuti chigare pasi semhuri. Nyaya yakuda kuti chigare pasi sedzinza. Nyaya yakuda kuti chigare pasi sebhuku. Nokuti dzimwe dzimba dzaitsva hadzaitsvira wedzinza chete, hadzaitsvira wechiche. Taakuda kuchigara pasi toona kuti tinozviita sei zvichidzokere kuno iyeyo ari kuzviita kana zvichikanganisa mhuri yake kana kukanganisa iye kana zvichirowa mupamba pake kana pachitsva ndipo ameno. Pane kuti ndinosvika pamba pemunhu ndotyora dho ndopinda mumba mutemo haunditenderi. Tinoswera mangwana taakenda kumakotsi masabhuku akudiwa kwamambo masabhuku akudiwa kumapurisa ini ndaakudaidziwa ndaakutadza kubatsira vanhu vari kurwara. Saka nyaya yapo panapa taakuchigara pasi semhuri toona kuti tingaite sei. Waiva udziwa zvichemo ndizvozvo vanondida munobvunza vaneshamba ivava ndivo vanozokupai namba dzangu. Asi vamwe vese vari wataurwa nezvavo vanozvichemo munoona vakomana vari baba. Ahwadziwa
ari kuhwadziwa ane nyaya yake ari kushungurudzika asina zvenguva diki nokuti ndiri kuenda wachatanga vashanu wachatanga kuona vakomana ndio bedzi vachakunda kwawo ndatenda muri eZimbabwe muri rudadiso ndofunga maona nhau yanga ichitora nzvimbo tataura isusu kuti taakupaka sekurugona nguva yekuti vange vachisangana neruzhinji tinzwe kuti nhau yekutsva kwedzimba iri kufamba sei. Vazhinji vanoti vanasekuru ava vanenge vasvika maraini voudzwa mazita vozotanga manje kuti nhingi asi ndofunga maitirwo azvaitwa panapa akasiyana ichokwadi qiniso valalele makhaya nthemba ke limbonile usekuru Gushi senza umsebenzi wakhe abanengi benu alandisa ukuthi lithi mhlawumbe wakuzwa ku radio mhlawumbe lokade kukhuluma yakwazi akodwa ke nthemba libonile ukuthi ebeqamba njani amabizo njalo libonile ukuthi ebekhuluma njani indaba yakhe ndandakathomira kunjanzi Komandlovu special ndiyani zvakaoma saka ndingati muchidimu zvaitika mazvinzwa munhu anga achishedzwa zita rake obva ashedzwa ramama vake neakafa nekuti akafa sei chii chakamuuraya nevekumakuva vacho vanga vachishedzwa zvakare kuti uyai titaure nyaya yenyu panapa. Liqiniso valalele makhaya nezvakare ari kunzi ndiye ane chekuita nekutsva kwedzimba anongwa zvekare plus pabuda nyaya yesandawana panotsva dzimba kwakawanda vanhu vanomboti hadzisa ndawana here hapana akaromba here asi tabva taona pane dzinde renyaya tapaona zvinorwadza nekuti munhu wacho anongwa ari kunzi Christopher wacho apo panzvimbo dai anga aripo paground ka hanzi ari kuSouth Africa ndoda kutomhanya ikoko asati abviswa mushonga pamwe ndimbowana tumari pichana pamwe angakupaisa ndawana yacho aiwa ndikumbirawo mari ashumbaka akunziva valalele makhaya yilo phela uhlelo edesiliphathele lona namhlanje nthemba libonile lani abazafuna usekuru Gushi lizwile ekhuluma libonile lokuthi ubamba njani umsebenzi wakhe ndiyo nawe yatangathi nayo uyezve ndoda kuudza muri yeZimbabwe kuti neshamba ndiye munhu 1 anopfeka t-shirt yetimu yake yarohwa 4-1 4-1 iri kanzero 4-1 takakudza kuti zveChelsea siyanai nazvo aiwa asi nharo dzacho zvakatoma ndamboedza kufamba kwese wena achitesa ndachitsvaga kuti wakapfeka majezi eChelsea wangani hakuna saka muri loyal fan 1 munhu anofamba netimu yake zvakaoma zvachero shiri yakangofa nyongo zvakaoma senguva dzese muri yeZimbabwe tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media taking you to another level ticharamba chikuunzirai zvirongwa nezvinenge zvichizobuda munhau iyoyi tinosvika kumapena munozviziva ini liqiniso valalele makhaya asi chi phela singayiqedanga singayithintithanga asizafika layo komlindo yaqina lapha ephetha khona yikho lapha esizaphelela khona sabe silokho siqhubeka silinikeza uhlelo abaningi benu bakhala ngabo part 2 ini sizabe siliphathela njalo kuhlelo Drewmas Media taking you to another level.